zuva rechishanu, zuva rechishanu, zuva rechishanu, zuva rechishanu, tiombere mambo, tiombere mambo, zuva rechishanu, zuva rechishanu, zuva rechishanu, zuva rechishanu, tiombere mambo, tiombere mambo. Ya, amen. Aiwa kati notenda kamuimbiringiri bheto kakatsukunyaka nekuimba kakunodakara. Haleluya, amen. Jesu ndiye kaanonamatwa pasi peino nyika, hakunazve mumwe anonamatwa. Rufaro kwamuri mapostori. Ndinovimba ka nekuziva ka kuti musondora tabva iri mapostori tine zvakawanda zvakanaka zvatakaitirwa naMwari, asi kaizwi raJohani rinotaura ka kuti tikasataura chatinenge taitirwa nedenga tinotakurana nemhemherero. Saka panguva inei mapostori ka ndikuda ka kuti mumwe nemumwe wenyu tisimuke tose tichitaura zvakanaka zvatakaitirwa nedenga. Rufaro kwamuri mapostanga, rufaro kwamuri. Inini vanhu vaMwari ndisingazviite munasi pamberi pajaja, ndangosumuka muzora nhasi kutaura zvakanaka zvandakaitirwa naMwari. Vanhu vaMwari ndakazovuma ndega kuti Mwari vari kumusoro kudenga ukoka vanogeza maplates, vanopedza. Yesaya, kugeza maplates kupedza. Mwari anogeza maplates. Inini mapostanga ndakavhura mbeu maiziya, ndakatadza kana muchinge mazoraga. Munoziva ndasafunga kuti ndichange ndiri pano muzora nhasi. Ndakagara muradha nguo murodha achibva kumashops ndakamutadzira. Ndakamita SS mapostanga. Saka ndakazopreya maiziya, ndikaenda kuzandomu, ndikabuda, ndikatanga kuraga mustreet, ndikazopondwa ndaenda kujeti, ndikaraga futi muchipatara. Rufaro kwamuri mapostori. Mapostori, ingaone ndakakudzai kare saka kuti hosana ine simba imi muchiramba. Inzwai ka testimony iyo. Takazobuda muchipatara mapostori nezuro nechikombera. Asi chinhu chandatanga kufunga kuita inini, kuya kuimba yaMwari ndi mushumiri hangu. Ndogara kuti mundita kana musandosi, maiziya, but musandosi safe boy kana mudare, but mudare futi safe boy. But still munongondita musondosi yenyu ka leta muzongoni promote yenyu ndita kana muprofita maiziya. Makandisa ipapo mapostori ka ndogeza maplates maiziya. Rufaro kwamuri. Variko vangani vakachenjera vanokunda mwana Yesu, variko vangani vakachenjera vanokunda mwana Yesu, variko vangani vakachenjera vanokunda mwana Yesu, zviriko zvingani zvakachenjera zvinokunda mwana Yesu, zviriko zvingani zvakachenjera zvinokunda mwana Yesu, zviriko zvingani zvakachenjera zvinokunda mwana Yesu. Amen. Aiwa kati notenda mapostori ka nekuitira zvakanaka kwatinoitwa naMwari ka. Aiwa, chirege ka tichipinda ka mumaridzo yedu yanhasi. Shamwari, if you don't tell me the truth, there is no possible way andokwanisa kukubatsira nayo inini. Handitika? So, let's try again. Wasvika sei mumakuva muno munai Bridget? Iwe, ukutoita zvekutamba hako nai? Okay, ndakuenda. Usara uchiona zvekuita. I actually wasted my time coming here. I thought maybe kauchete auditions kaya kundiudza chokwadi. But apakapo, ndikutoona kuti ndakuwasta time yangu kuya panapa. Ndakuenda. Usaende please be. Ndisaenda kuita sei kwachona nai Bridget? Chipomero undoona kunge mwana wako iwewe. Wanzwa? Unomboziva here kuti ndine zvinhu zvakawanda zviri kuitika mulife mangu inini. Right now musika wangu usikufunction ipapapo. Chimupurisa cheche chiri corrupt chakauya chikanditorera stock yangu yese. Handina kana mari ipapapo. Izvo kuti ndiye kunoku ndatoita peturu yekukwereta. Tobva ipapo Chikombera na Oshomole vakabuda muhospital. Right now Oshomole vanogara kumasoko, but Chikombera is nowhere to be found. Babe, I'm sorry about all that. Listen Bridget, kana uri sorry zvamachokwadi, chindudza chokwadi chese. Pasina izvozvo ndakwenda. Okay be, chokwadi chacho ndechekuti ndakadanana naMwene. Mwene? Ndiani ye? Vamwe baba so vanoita zvekurapa. My Australian God. Bridget, ukuri wakamudhara kanorapa kai kasina kana zino wani mukanwa. Inga une zvindi naiwe. Saka pamakuva panapa wasvika sei? Akanditi ndiende kusleep over kumba kwake. Saka akanditora pamba pedu paya akaenda neni. Ndikatopinda mba macho ndikatoona mine zvese umba muye. Property chichi. Zvazvakatooma naiwe. Naima Bridget. Saka makatoningirike nakaimi. I'm sorry Kanbe. Please forgive me. Ndakatorara ndikabatwa nehope but ndafuma ndiri paside peguva iri. Apo rakanzi Anzile Mpiri. I'm sorry rege baby wangu anchafe ndakazvipa mafuti. Ndiregere robe wangu. Handisi kunzwa zvinhu zvandiri kunzwa izvi. Saka inini ndini wekuzofonerawo matambudziko manje.
asi kana zviri right kama munenge muri busy kakudyiwa nemadhara kakunge shamvlop chimonera chimira nichikudza something Bridget. Zvangu newe zvaperera panapa, wanzwaka? Handidi kukuona uchindifonera futi kana kunditsvaga. If we meet mumastreets we don't know each other, usatombodigreeta hako. Okay, let's go kumota kwangu kukau ndikuperekedze, but kubva nhasi uno, if you meet me, please hatizivane. Wanzwaka? Chupeti munhu. Baby, ingandati sorry wani. Yesa atetezi mukuita sei? Hasefi bozhe kuti. Ndakakudzayo ndito kuti ndinogeza maplates. Tete matsabidi. Kugeza maplates kutedza mutambozve. Murati believe. Kana soya racho rese kuti believe. Apa abuda murati ndakangomira ngodai nekuda someziya. Ndobva ndarwa skifu umeziya. Handi makandokonyundura cash box racho rese. Ndobva ndatorawa mabu. Musatye tete murati akapusa uyu. Saka asike munaye here papo. Bo, mudzeti kana akarwa nedry mouth ka, ngaungofanirwa kana dhululu meziya, kana kokopina, ndopindira manje. Yesaya, zviriko? Ya, ndakuzwa. Dzokorora zvese zvongochireketo shomori. Dzokorora. Dedza. Koma makamira ipapo. Shit. Ndwaezve. Mukaseko ma-elders. Ndinonge oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Meziya. Komagumbo Butchery. Enda yugulenora Aper Specimen Shops. Munotenga komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama komagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu APSTV Entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.